Ini sudah kufunga mama. Ini dah kau ni mana? Sudah muncul di kerang lagi. Sure, ini je. Sure, sudah kerang ni mana pun. Ayo coba nasi suaka. Nanti susu cari susu. Nanti susu. Ayo, tu sudah cukup itu. Hah? Sekarang sudah apa kau buat aku lunch box? Então botar com ele, mamãe nunca Israel vai jet. E hoje isso aí assim. Doutor Zabo, acho que na two boy. Two boy dia ni. Mas antes moça é muito orambué. Moça aí não desliga. Makashita sai na vano wa kuisa. Unaomba za mutawala. Tu não vou nazo. Tu ti mare tu makatoja. Pano ne wamwe makatoboa. Unaomba za mutawala. Ndinaombo. Meri practice. And my press ups, man. Hear me, guy. Time press ups. 1. Yeah, time press ups. 1, 2. Ngona press ups. Takazviitirwa izvi. Kana barra basa bebe takazviitirwa kasingapere takadzokana tobora jangu. Simunhu wokutamba naye kana unoenda kujeri. Irori jamara ndaireva. Zvinonzara yandirikita ndibata chakudya nziri noruta tirevai mhaka ndakapara ndatirevai mhaka ndakaita Saka zvatakuita izvozvi mumwe nemumwe ka achazoenda kumba kwavo kusvika mubereki wake aona chi mabhuku zviri kunzwisisana ka lero vese vaonerwa mabhuku vaenda chi vaenda kudzimba ini muchamira kusvika mubereki venyu vauya vaona mabhuku mozoita sei kuirana good come in. Aiwa zvinokudzwa zvinotendwa zvikuru vayazona mabhuku ari Patience Mbada. Patience Mbada. Baba vake vauya kudhara vachiona mabhuku apeshe vatoenda naye. Baba vake? Wongo. Okay. Injini baba vake? Vauya vanga vapfupi vatema so vanga vapfeka black nesheti yeblue vanga vachiti ndivo baba vapatience vatoona kare mabhuku emwana vaenda naye vanogara muna 17 close ndipasta Pastor. Ongo. Pastor, okay. Auya ne? Inge mulete zvakanaka chaizvo mukoma wangu kutomhanyadzana kudai kuyazona mabhuku emwana. Sure. Inga zvakanaka chose. Aiwa tinozvitenda zvikuru. Handitika. Asika tachida kuti zvandavatsanangurira vachanyatsokutsanangurira ivo zvandavaudza kuti muedze kurongekena kuti tibatsirane.
Okay. Ndachoudza niye patience. All right. Patience anogona zvisingaite muchikoro. Anditi Asi pane hazvo zvidiki zvataida kuti tibatsirane kumba nekuno kuchikoro. Aiwa zvina kuipa kana maudza ivavo matoudza ini. Vachanokutsanangurirai zvandavatsanangurira izvo zvandaitika. Aiwa ndafara tai zvine zvavaita. Aiwa zvakanaka ibaba. Okay. Aiwa attendi. Vaita zvakanaka. Handitika. Aiwa vaita zvakanaka chaizvo kuona mabhuku. All right. Pastor. All right. All right. All right. Zvakanaka ibaba mofamba zvakanaka. Yeah, all right. Asi manga mau shaiwe. Shehu kasine baba. Wewe. Nema jut. Wewe ngami kupara. Chokoni ngai mwe murwiso dandamba kuti zvitese kuti. Ngakubisire kuti mutonde. Naiwe koshia wati kwatsa. Ndagera. Miraika ni mama kani. Ndasatira gumbo. Miraika. Mama iwe. Chokoni naiwe. Baba kwe. Zvakwana. Kwe mimi makwiso zidandamba naye majuni. Mune chokwadera asi muri kunoti ndiri kuere mune medzi akataseka baba iwe. Amai vakani kumbora rangu amai. Hapana chimwe pachinokonzeresa apa. Nungo. Munhu wemukadzi gwinya Baba muza kwati kubvara zvini zve. Saka Ndarara iwe. Mungota nungo kuti mushanda makamira baba. Bwata makumba kai pane mabhanana. Munogwinyauka. Ndikakuteerera danda here ndikutenga. Iwe unozwa denda ngandiri ndega pana pakapa. Handaingowedzera zigadheni rese kuti kuri. Ndiri kuriwedzera because of imimi muri. Kuti mumoto kuti mushakwa ndakupedza vanhu vesakapera kufa. Munopasara pari pamushapana zvimwera zvekutamba nenini. Mazvizwe. Mungatenda chikoro kusiyana kutonditeka wari danda zvakakunduudza nungu. Mune chokwada juni. Mama sorry nyarara. Nai baba. Koyo sisirili na ofamba wacha nzie makarasika se. wati kudi inini? Mimi baba manzi makarasika. Kurasika inini? Mai wako waso wakarasika. Iyo sisirili ndo zvautara vandangonzi zvanyanya kuti chi zvanyanya zvikuti chi iwewe kana uri kuchikoroko ingota zvemabhuku ako iwayo iye ngazi zvekuba kwako ndakunyara chingonzi baba wako akarasika. Kurasika akushamisi kana imo munhu unogona kurasika. Mai wako awo ndo wakarasika. Makutirerana nandindaita sei? Imi musina kurasika here motori tuzane basa rese. Ini ndikarasika. Mai wako awo ndo wakarasika. Ezvo zvekugara nguva yese wasati wasvika kuno pamwe menguva kurasika. Irasika indakatosvika mumba kwako sima kasvika here. Akarasika ndimi. Ani. Ina ndakatodzoka ndikatoya kunokumba kuno. Zvazvotaura nyaya yemuta kuti tine. Imukadzi ndoswera musingotenderera. Nyarara iwe kana chitaura mani iwe. Uri kuti chi? Imi siyana saka makarasika. Ndinokukanganwa iwe. Rega kutaura zvizone basa sendibabaka vari kupindira basa vakadaro kudaro. Zvazvinotaurwa pamuromo wavo. Ndizvo zvosaizvozvo. Aiwa tibvireko nokuti kwese twazwa. Iwe ndinokubhura uri kunzwa. Newe uzati utawana baba vamunhu mukuru. Yes, exactly. Kwese twazwa noyo chikodono kwa iwe. Wana ngavatedzere tsika chaiyo. Ena iye ndingunarire wachaya kunoti mubvunze. Simuka inono. Ndakunarire nochone kokoko. Come on, simuka uende. Neta kuti mumva nitakusa Neta kuita seko zatutara na baba iwe. Wakutoswaradza zvino. Ndatobatwa nemutemo. Ndikati ndanyatso bhura chako chaiko. Akana kupananga mwana kenyika unonzi makuwa. Kwese twazwa ngoisaza nebasa rese iwe. Hello? Jambi. Kuma. Kare. Magadi. Ndikuwa mari baba. Tinani. Ndanga kutokubudo zvangu. I don't know. Mandiziva. Aiwa, ndakuziva. Ndakuziva. Ndakuziva chazvo kuno wamari.
Yeah. I don't know. Ndingaita sekunge munhu anofarira kuya pano kana kuti munhu anofarira kupinda muupenyu hwenyu stereki. I don't know. Handiti ka. Muchirevei munhu waMwari? Pane nyaya yakaitika isina kundifadza yamakaita inini. Please, munhu waMwari. Can you come clear and come to the point? Andi munoyaziva kuti mimi mukadzi wamunogara naye. Amaipesha akambenge ari mukadzi wangu. Dadi naye uyo. Wongo. Mukamutora imimi mukagara naye. Iyo haisi problem. Handiti. Mapedza izvozvo. Makuda kutora kuti vana vangu futi mudhara muite venyu. Ipapo handisi kupangisa. Ini kutora vana venyu. Ndienda kukupi? Kuita venyu. Ndakavatora kupi kwamunhu? Ndakavatora kupi kwamunhu kuti ndakavatora ini? Handiti ndimunogara navana venyu? Ndindo nhasi. Ndaenda nhasi kuchikoro kwevana vangu. Kuseni kuno kuchikoro kwapesha. Ndichida kuonawo mabhuku zvikuitawo vamwe vabereki. Ndakusvikaiko ndikanzi pesha amukwanise kumuona mutori stranger kuna peshi ko mukatibira mwana chichi nekuti baba vake vabva panapa mai manje vakatoona mabhuku vakaita sei vanogara vatoya panapa vanenge mukamota kavo zokahari imimi mudhara imimi. Indakunzi stranger pamwana wangu inini. Amuende munoona mwana wangu muchiti ndevenyere mudhara. Ndazvinzwisisa munhu waMwari. Ini ndakangoenda kunoona vana. Chinoti vana vedu. Munoziva kana uchinge uchigara namai vacho. Zvireva kuti nemhuri yese unongodini? Unongoitora. Saka zvandakuita panapa indakugara panapa. Nokuti makatida tese mimi. Ndakugara pano. Munhu waMwari zvinhu zvokungonzwisisana. Hapana kunzwisana kwandinombotauura apa ini ndaitwa kuchikoro kumani ndarewo. Inga so. I'm very sorry. Hapana kuti very sorry. Mudhara beware. Bosi ni mudhara asina kunyepera. Anditi zvokunetsana nawo ndauya kuti taure pachirume. Bosi ni mudhara ndakumira musha. I can jump. I can turn and also kick. Mune tsika munoita kuti vanhu mimi. Mapasta imini. Kekuti munogona kutora mwana womunhu momuchatisa nemumwe munhu. Baba vake vasipo, amai vake vasipo, anzi nini pasta ndinda baba wako, amai pasta ndo amai vako mukasiyeka tsika ika. Mukuparadzanisa vanhu inini. Yes, please. Do right. Kubva kuchikoro. Kwangurisa. Vari saidi now. Kwenda kuzotaura pasi kudai. Asi hauna kudya? Hakuwa chikafu mumotanza musikana. Hata kuri chikafu? Saka unozotodya kubva kuchikoro? Kana dzotaura. Ni musikana. Sana mama achikoro. Saka unozotodya kana tete vawe? Usipa haumbodyi? Manaka. Saka zvatakuita ka? Ungona mbatana chadenga kutende madano bauza. Tende kumba unodya. Tenda kumba unodya. Ndorowa no mama. Aiwa haumborowa anoziva kuti ndiri tete wako futi. Aiwa handeko. Anondorowa. Aiwa handi. Saka tete vari kuzviziva here kuti hausipotya. Ya ndoimba yacho iyi. Munenge muchigadzisa musina kunyatsopenga zvakanaka muchingopenda muchingodaro ukumba kuona ako kuri bho sada kuti ndipedze kuona. Alright. Hai imba yacho ichiri bho zvayo. Chiri yakasimba zvakanyanya. Komotikari. Mota munongogona kungotora zvese. Zvamunoda kungotora munongotora zvese. Tongotaura apa. Pamota totaura. Ndisandenda kuda gardener nemunhu anopenda. Ya izvo zvinenge zvava kwamuri izvo. Ndakuona kusaidu. Alright. Aiwa handi. Because there's a cottage there. How many rooms? Inenge 5. Inenge 5.
Meso makakarisika munenge muchikugarisa-garisawo. Munenge muchikotekera maglazi mungoona kuti mukaite sei papa. Haihombi. Hachitika. Mota munongotora zvese. Apa mota totaura zvedu. Totaura. Totaura. Tozongopedzera pakuti patainaikita mberi yedu. Mota ichiri nani zvano. Pano takafa kusheka kwamavhiri chete chete. Pamota bho. Mota ichiri bho zvaine bho. Ngotengesa kungoti zvinhu hazvina kungonyasondimirira bho ndaida mota. Ndaitoida mota ichiri kuzwa kungoisa mavhiri chete chete kwakutota kutofamba nayo. Isandaita laki zvese zvandatoona ndatosvarira. Handitika. Hanzvadzi ndafara. Aiwa mota bho zvikuru. Saka kuti titoenda tese kubhenki kwangu. Alright. Then because ndataura naloya kudhara kuti tiende kubhenki kwangu. Ndibhadhare because ndazvifarira zvese zvandikuda ndazviona nhasi ndafara steriki. Handitika. Saka ngatite tiite matransaction. Risidambudziko. So ngatite tiite. Movha mangotitengerawo bhozi tofarira kakuwa. No problem. Titachiri unomwera njadzi. Ndokubasa. Ndokubasa kwedu. No problem. Munongobata ipapo pamari yamuchazo. It's all right. Because ndikufara ndikuhappy. Saka tiende. Aiwa mota iyi haina kanaka kuti semunhu anenge atengesa imba yake nemota. Komana tukubatsira nei? Uripota nyaya ndenyaya Shangu pane imwe shamwari yangu inoendeswa kuchikoro isina chikafu chekudya. Inyaya kwaisaenda munhu mukuru kwete wechidiki. Hadzidzwa kuchikoro zvanzi kana muchabhifura ripotai. Saka wati unonza? Yonzi Tuboy. Kushamwari yako yachinonza? Anonzi Peshi. Kosiri musiri kunyora. Takadzidzwa kuchikoro zvanzi mapurisa kana achitora nyaya yako anenge achitonyora. Shuwa anenge achinyora akati ndozongonyora zvina basa wanza. Ndozongozvinyora. Mbere muchiwanza? Yes. Yomuzwe nyaya ine mukomana wechidiki kuno. Tatsikwa nevechidiki nasi. Saka ndoya kutuma kuzoripota shamwari yako. Udza medhema wanyaya yako. Yes. Ndine shamwari yangu inoendeswa kuchikoro isina chikafu chekudya. Saka wati mwana ndozoripota. Ndawayandika. Ungoya wega? Hazvidiwe zvinoda makuru. Dai mayoplines asina mboramba. Dai sondisiri pano. Uyu mwana ane chokwadi chaanonyatsoziva. Ane nyaya. Ndingamboita kutaura naye. Thank you very much for the word. Anytime, Daddy. Don't mention. It was so powerful. Really? Amen. Amen. Daddy. I'm so excited. No, pizza ndarota. Murumangu pedzi dzodzo dziri kundiconfuse. I don't know kuti zvazvichimbofamba sei asi dzinonakidza. Manzwa? Ndarota daddy tiri panzvimbo yanga yakaita green. Munoona zvakaita paine lawn yegreen. Amuna zvakaita pamalawn yegreen pepa yakanaka. That's wonderful. You and me did ipapo. God glory. Tichinakidzwa murume wangu. Tichifara, tichimhanyisana, tichiita siku, tichiberekana. Titi zvanga zvichinakidza. I wish kuti ndekwanisa kudzokera kuzvinororoka. Kuzvo zvichinakidza tete. Zvadaro handiti tiri pakati pekunakidzwa kudaro. Ndaona chinhu chaita kubva nemudenga kudai so. White. Hallelujah. White tete. Tichiita kubhuruka kudai. Tichiburuka kudai. Ndakatoshiya kuti kochuni ichi chinorudzwai. Ndobva ndamira kudai ndakatarisa mudenga kudai. Pachangosvika pachanditi nyam kundisomodza. Hallelujah. Hallelujah. Chachichi ndopachaenda nemudenga tete. Mudenga pekuti ndaiti ndikatarisa pasi pandabva kudai
tobva mimi mwaka munhu kadiki pandazoti cheu kudai haleluya kutarisa ndaona kuti kuchinhu ichi chanditakura fisi ichi yakamboita sei kwakuona ndinaidzi tikuti izvo kona ndiani naidzi baba peshi noziva rinonzi dhimoni redzinza handina kuti rako ndati dhimoni redzinza rinoda kuti rinamatirwe ndo rauinaro ini wazorota imi mako musorosoro uko muri tu muchifara indakadukudukuso ndakasosa imi muchifara straight tuwadhadi kuti kasvosve munozanda zotoona maka kuti kasvosve ndatozopesana satombokuoneka inini manje imi muchifara dedi amutsvaingu kutsanangura ihope dzandaroti imhosva here ihope idzodzo ihope here idzodzo unoziva tsanya urote hope dzine pundutso dzine gwara ndosaka chitirara ngatirareta mata indinda ndakasvosve manje adukuduku ini muri mudenga naidedi handiti dzingori hope here dzandiri kutsanangura idzi ndazvirotesa here inini hanabhoti wazorotesa but pakuzorota ini ndakadaiwa ndakadukuduka svosve imi maenda matoenda nengirozi dzedhimoni ino mukahakira nehope zvadzo anyway gaimbonamata nezvazvo nomurume mukuru shura baba vanoshura munhu razvinotesa here munhu ngahakira nehope aiwa vanhu vedu haasati auya peshe haasati mufungi haasati auya peshe half past 6 manje mwana asati auya kubva kuchikoro revai mundudzo zvanyatsofamba sei mabva mese here kuchikoro asi hapana mumwe murume amutichi hanzi yakunoku iyatorodzazvo zvanzi mamwe anondinyima chikafu abvanzi yakuno unotyomba kwangu zvichibvirawo newe unomunyimirei kuchikafu mwana uona manje handinyimi mwana chikafu ini abiwo handimunyime chikafu ini abiwa so handiri kuzviona ndo mabirwa andwa vana iwayaya vachinochekereswa uko vachinodimburwa musoro zvichibvaone kwauri iwewe kundaita unomunyimirei chikafu chacho unomunyimirei chikafu chacho handimunyime chikafu ini bvunzai revayu kunge chindemusokuti kudai ndiyavavita nemari here maland barrels haido maland barrels mba faidzi ndodzo mbavha dzatiri kutsvagedza iwe ausiri wako chitoro tiri kutengesa wakasirwa mberi iwe ausiri iwe ai ndakatoya panapa ndikatotenga imba iyi ndakabhadhara mari yemba iyi nemotikari hinde yangu makimu kutowaona ndakatobata saka ndakatotenga imba iyi kuna Temba. makavharwa mai mati kudi makavharwa kutsotswa chaiko ya makavharwa makavharwa nekuti Temba iye ndibamunini wepanapa mati kudi Temba iye ndibamunini wepanapa haana kana chaanacho panapa mai mati kudi makavharwa aiwa kamurume wangu ari kulandani mai